chokwadi chokwadi kaimali batwane mosha marari pasiro Pamtore mambo mtaka. Ndio simaka. Yangu ndiye buku. Yangu mambo hapa anaitwa Peter Maka. Alikuwa mbani buku. Kwa na asinga pamoja aina. Buku hii wakapanana ndio mkomo wakatosha kwa sababu wale pasina wenye mboba. Asi ndaweza kutambura pamashure kumbira kwakaita buku tunofamba sinzira redu buku repedo kana riri pane munhu ranga riri pane mukoma akashaika ndiye unenge ine tsvimbo nebhuku ndio zvinofamba zvita saka mukoma akapa uyu buku akazwa uyu mukoma nebhuku akatorera akanga aine sakozi kunge aine buku kwakutora iyi uyu kwakusiwa netsvimbo uyu kwakupiwa buku vari tukuisa zvozvazvo vakatuda mari tsvimbo dzemushaiswa dzawadziramba saka tsvimbo kana munhu akafa anenge ainadzo tinobika doro kusarenda tsvimbo to the next person saka pakabikwa doro mumusha medu ini ndinga kana ndaa next bozi madzibaba ese akanga apera saka takuteerera vana vacho vanje masuro saka zvaita saizvozvo tsvimbo dzaburiswa pachena ndimai guru vakanga asara murume vavo uchitaura kuti no isisi toda bhuku kana ndinofambidzana bhuku netsvimbo zvinofanira zviri pamwepo uyu akaramba nebhuku kuda muti pano akaramba napo saka nyaya iri kuita pangeyekuti after a year nezvimwe ndo patakazobikawo inini doro rekutambira tsvimbo dziyai saka todaidza mukoma uyai tichipangana ngetsvimbo ngebhuku rero akaramba mukoma chekutanga tisatapika doro takambomufonera mukoma ngatidini uyai titaura kuti tigaze nyaya bhuku akanditi iwewe bhuku unozotora kana ini ndafa ndisandafa hakuna chiro chakadaro izvo ngezvakwezvo tazobika doro just 2 months ago najanuary muno ndazobika doro manje rinotangira tsvimbo arere varakara kuti ivo shama uya nebhuku kuno akafonerwa anoitwa dhagi ari muno mandisikaati iri avadharu ndiye akafona tiri motika mukoma takuya kumutora nanenyaya yaivo anza yakapuwa ngekuti uruda kufa iwo ndinokuuraya iwo ni munhu arikuda bhuku iri muri tu munofa hakuna chiro chakadaro kuti bhuku rinofa kwandiri itai zvamunoita muri ikoko akapopota uyu akambomira kumupa chanza achiramba chitaura nyaya yake akazoti uyu akati onai mukoma zvandiri kutaura inini ngezvemusha ngezvedzinza zvisi zvangu uyezve ini ndatumwa ngevanhu kuti taura hatingataura tese pafoni asi ndine spokesperson saka ndiri kutaura kwamuri kuti chii uyai tipangani chibva taura zvakadhara hapana munhu akazoenda kumutora tikaita procedure yedu idoro rediro tapedza saka isusu tauya kuti muteedzarise pamusoro pebhuku retsvimbo ndo nyaya yedu iri pana mapedza hapana zvino zvinambopedza yes dare rino ndinakutaura chokwadi handidi kupedza nguva kupedzera imweni nomudasa ini ndakagadzwa musabhuku ini ndinonzi Peter Makara vaningine wangu imhuri kundimukira yopedikudza zvinhu zvakutaura panapa zvisina kana nemusoro wese ndobva ndati makohwanzi mukoma wangu akari mukuru anga ari esabhuku ndiye akati munine nakusira chi nakupa kuti uise sabhuku saka toda kuti tiende kuna ishomedzani ngati tabvunirwa ishomedzani toenda kwadhieni ndobva zvarongeka saizvo kati tini ndobva taenda kwadhieni matsama paya pesi takato ndinofunga kuti zvakakosha kuti bhuku racho renyu rinombofamba sei munoita family to family here kana kuti munoti mukuru
semimisi kuti ndimati mune mukoma yoito zvachine maifa kutanga kuita kuti ndinofamba soso saka ndine mukuru kana kuti ndinofamba family to family ndini family yacho yangu saka ini ndini mukuru asiwo madzikoma angu vanga vari pamberi pangu vangu vari tu saka iyo ndo vakazonditaura kuti iwe ndo wakupinda mumba yako ndeyakupinda yababa isi vanga vari kutimba kazi kutera ungadai kusiriba paine umwe akatama kaenda kunana headlines avo vazonoshaya varipo kumai kazi iwawo ndio vangafana kugara vakakuna saka isisi taona kuti iwewe imba yababa munini Tobias ndiye yakupinda saka iwewe ndizvo tafunga kuti kuita saba saka tinoenda kutooti tirikudasi vatateza vakadhiyeiko iwe akabvunza kuti iwe chii chaita kuti mimi iwe uye nemunini wekuti iwewe ndakuti kusabhukuira pane munini wangu uye akati aiwa anga atombotaura nekuta aiwa ini ndakurwara ndakuita kuita ndikurwara ndichagona saka takatarisa umba yekutiyana ndiwe zvakanaka kanzi ko iwewe munhu kana achigara usabhuka paushe kana umambo pane procedure inofolowewa pane chatinoti succession model yekuti munogara sei kuti saita munogara iri yafa yabara kuti baba akafa mwana wake ndiye anogara kana kuti ndeye collateral system yehouse to house kuti inobva mumba umu yopinda mumba umu maba mukuru yopinda pamunini yopinda pamunini yopinda pamudini ichidini yozotenderera futi ichidii ichidaro saka ndozvandinoda ndibvunza kuti imimi kwenyu kwamakara munogara sei usabhuka ndiyo kuti munenge ari kuru kutebva nemudika kusvika mumbatso haiteedzeri imba kuti vatanga ari kuraitika nemutenda because kana tikuti mukuru pane zvinhu tu pane kuti mukuru panguva iyoyo nekuti mukuru wemhuri yachuzwa kuti ndiyoda kupinda zvino zvinhu zvakasiyana pane kuti ndiwe mukuru kumhuri dzese kana kuti ndiwe mukuru kumhuri yachuzwa ndomusiyana uripo saka imimi kwenyu munoti mukuru kumhuri dzese here aripo nguva iyoyo kana kuti munoti mukuru kumhuri yaita sei iri kupinda mukuru kune mhuri dzose mukuru kumhuri dzese garai pasi garai pasi chekutanga clarification pamusoro yetanyama munogara sei mukusabhuku wedu yes yaita kutarisira kugara kunoitwa usabhuku nekutorwa kunoitwa tsvimbo mumusha medu dzinofamba nedzimba zikuru wedu aiva navakadzi 4 saka kuerengwa kwadzo dzinobva kudanga kusvika kwekupedzisira saka patsvimbo idzi dzakatofamba kubva imba yekutanga kusvika yekupedzisira imba yekupedzisira payakapinda papasina vana baba wese wanga wapera nokuti imba yekupedzisira ndo pakapedzisira wekufa vadaro pakagarwa dare musi wa 14 August 99 nababa anga asara mudiki wacho anga ari muimba yepamusoro vadzino vakomana chionai vana baba vapera tsvimbo iko zvine zvikati titange kurongwa dzitange kuenda kumadangwe wazikuru wasikuru makara saka tsvimbo ndipo dzakaenda kudangwe rekutanga ndepongwa raimakara baba wake ndo munyika ndo rari first born rasekuru wedu saka dzadaro
dzinofanira kubva mumba imomo dzoenda imba yechipiri. Saka imba iyi mukoma washaika, dzimba yakuenda imba yechipiri. Imba yechipiri yakuenda ndo yaofani. Saka inofanira kutakura tsvimbo pamwe chete neusabhuku wacho. Dzikabuda imomo dzinoenda kwataingana, tsvimbo nebhuku racho. Dzikabva ipopo dzinoenda kwamangeni, tsvimbo nebhuku racho. Iko zvinezvi kutaura kwatiri kuita, kubva pekupedzisira mai wachitoripo wapenyu wakatakura tsvimbo idzi kundopa dangwe rana baba wedu isisu rekutanga anowa ndepomba kana ndiye akadzi iwewe tokutora chitora tsvimbo chete bhuku ndiri kutora ndo pakatangisa takotaura ipo. Iyo zvane tsvimbo ndiani? Tsvimbo dzaana Moses kuimba imba namba 2 kunofanira kuenda kusabhuku. kunofanira kuenda kusabhuku. Saka usabhuku uri usabhuku ndiwo ari nawo wavari kurapira poma. wasara nawo Asara neusabhuku wobva afambisa tsvimbo. tsvimbo itorako hazvine basa. Aiwa usabhuku pane kunanga bvunza wasaputendibheri kandobatira basi handitozivi kuti usabhuku ndehupi nekuti kwedu unenge wachiita sabhuku netsvimbo dzacho woenda kwanofanira kuenda. Alright, imimi makagadzwa masaputendibheri. Muri saputendibheri makagadzwa nani? Akagadzwa nemukoma mukuru. Akagadzwa nemukoma mukuru. Akagadzwa nemukoma mukuru anotera koma. Panogadzwa sabhuku pane tsamba inonyorwa nemhuri, family concern letter, yekuti isusu mhuri dziri 4, mhuri yanhingi nemhuri yanhingi nemhuri yanhingi tawirirana kuti husabhuku huri kuenda muimba yanhingi. Tsamba iyoyo yatachwa handiti kuti mhuri iyoyo kwataendesa usabhuku yazotipa tsvana nhingi uya mafingerprints ake nechii zvova zvatachwa zvaenda pavi apo. Family tree yekugara sabhuku wacho kuti uzikana kuti mhuri dzinogara ndedzipi, kana iyi yagara after iyoyo yakupinda ndeipi, yobva yasubmitwa kuofisi kwaDDC. Saka ini ndiri kushandiswa kuti imi makagara sei, because mhuri kai kwaifanira kubva maminutes, unofanira pane maminutes anofanira kunge atoripo elast meeting yamaita selection meeting yamunoita. Maminutes iyo anofanira kunge atoripo achitaridza kuti mhuri takawirana musi wakati, mhuri dzese dziripo nechi kosei maminutes iwo asipo. Ende imi makasubmita chii kuofisi kwaDDC chakati muzogarwe mhuri isingazivi. Because mhuri kana pasitori namaminutes ekuti mhuri yakagara musi wakati, makagadzwa muchishandisa maminutes api? handinyatsopagona kwatsanangura nakutaura mukoma wanga asataura paakaseka pechikoro vaingoti nhingi waimugwabva wamuchuza nhingi yaibva wamuchuza. Saka hapana icho akazopfira wati asi waichidzokera wachitaura pane 2 zvakasiyana. Pane chinhu chekuti sabhuku anofanira kunge ari sabhuku wafa, panoiswa acting, mhuri ichigadzirisa kuti pazave nani nasubstanding, panombobatwa nani naacting. Saka imimi kana makaita acting mova matoti ndatochigwina aiyo maifanira kungopera saiwe acting hwenyu hwapera mova maita handover kuna substantive anenge akachuzwa nemhuri. Pakafa sabhuku zvakaitika here zvekuti pane akaacta akazi ndiye acting? hapana wangoita madari, hapana akabvira amboita acting. hapana waiita madari akadaro.
Ayo bambo. Pane pamuzomuda kubuda pasi. Wanda kamuzi. Ndati makagadzwa sei musina tsamba dzemhuri. Ine ndakazwa kuti zinoona Mr. Mukome kwadhenya kuti gadzwa. And pane almost 14 ndikagadzwa kuna 2014. Saka wakati ndichazomira matsamba kana abuda. Kuzokupai kuti masabhuku zvasiyana kuti havengodzi mukutaura ndiro. Akabuda here tsamba yacho. Akabuda. Ili. Vatigadzima mapiwa chitupa chii. Right. Saka nyaya idava wana makara. Ndikuti murume uyu wakatogara zviri pamutemo. Saka zvakagadzwa zvitori pamutemo. Ndizvo kuti pane process inofanira kuitwa. Yekuti imwe kana semhuri musiri kuwirirana kuti zvakaitwa ndo zviri correct. More forward that procedure. Then mapepa ofamba ouya. Isusu tozonyera taura kuministry tovataurira kuti uyu munhu akaapwirwa handiye akaapwirwa zvisizvo. Then from there munomiswa masta motipa munhu chene. Pamusoro changamire. Yes. Ini ndiri mai Makara, mudzimai waSabhuku Makara. Pamusoro ichangamire. Ini ndiri muroorwa zvekuti ndinyatsozive family tree newanogadzwa newanoita sei ndingakunyepera. Asi mambo ndauya kuti ndipupure kuti mubate chokwadi zvakaitika mambo. Chekutanga inini mukoma akapa Sabhuku ainzi Raphael Makara ndiye anga nebhuku. Munhu anga ane tsvimbo ainzi Paul Makara ndiye anga netsvimbo. Urikona bhuku rakagara risina tsvimbo. Sabhuku kauya usina tsvimbo. Kana uyu zvakagadzwa uSabhuku haana kuudzwa kuti uchapiwa tsvimbo dzinofanira kufamba nebhuku changamire. Inini ndiri kuti changamire batsiranai. Dai kuri kuti umboo wakakwana wakazara. Ina handina umboo. Dai vanhu ivava Paul Makara, Raphael Makara aripo ndiwo umboo wakakwana. Ava wese ava ndingati vanonyepa. Why changamire ndiri kudaro? Ini ndiri kuti kumukira ava because baba mukuru anga ari mukuru kana family tree ndofunga aiziva nokuti awa wana. Wakatera wacho futi aiziva family tree nokuti awa wana. Iwawo wairi ndiwo hanga wana bambo. Ini ndiri kupupura chokwadi. Kana neni ndine urombo kuti ndinzi nokuti awa wakagara pasina bishi nemheremhere. Ende ndiri kuti changamire munyatsoone makore mangani. Kana nepo pakagadzwa vachitanga kuti tsvimbo dzakutorwa uye achatorera bhuku. Ini ndakambosumudza maoko ndiri mumusha mababa mukuru Paul pakabva tsvimbo ndikati pamusoro wana baba nana mai. Ini ndiri kutya kuti ava vakatora sei. Nguva yese wachakabva waripo hakuna chakataurwa. Iye zvizvi ukawerenga makore acho nofunga 13 years. Ini handirambi kuti wakakanganisa. Wakuru awa kana kuri kukanganisa dai awa wechidiki kana wana mai kana wana tete wane nhoroondo wakataka vaviri wavo. Nhai kana changamire mungaite umboo wevanhu wakagadzwa wakapiwa uSabhuku nemunhu akaita tsvimbo mungaite umboo. Ndiri kutaura chokwadi umboo wevanhu vakafa unonetsa. Ndati ndibatsire baba avo kuti ndaona kuti semunhu hamuoni kuti amira ega.
asi tikataura chokwadi chizere baba mukuru po akaziva kuti ndine tsvimbo. Uyu Rafaeri akati ndakurwara, uyu haana kukumbira. Asi apa kuti ndipupure kuti hawana kuuzwa, ini ndiri kuti kunyepa. Nokuti dai vasina kuuzwa changamiri the very day wakatanga kufambisa nhau dzavo. Maita henyu ipa. Uyu akapiwawo sabhuku nemunhu mupenyu. Meaning kuti 10 yakagara haisi yake ndemunhu akafa. Ndingati amina ndingati bhuru kuti akapiwa naiye. Imi masunga bhozi mati munoziva mati munoziva ndosaka tikubvunza kuti mati uyu akapiwa nababa mupo. Aiwa ndipo Rafaeri. Ndirafaeri. Komawa. Meaning kuti kana akapiwa naRafaeri it means Rafaeri agari mupenyu. Rafaeri aimupapa kuti akati ndakurwara handichina simba. ndosaka ndikubvunza kuti Rafaeri kana Rafaeri ariye angati suppose kuti achii sabhuku handiti wobva achinoti panzvimbo yangu ndakuisa uyu ndizvomuta makara Douglas Maka. Ungati mwana mdiki mbadzikomwa wangu ese munhu tiri family. Nyaya iripo ndoda kutsinhira zviri zvataurwawo nemadzikoma. Usabhuku mukoma wangu anonzi Rufai akapa munin'ina wake. Akahopa usabhuku tsvimbo dzadzapirwa ngwarai. Saka ini ndakanyorwa maikuru wangu anova mai wangu. Ndiyo akati kanyorwa nhoroondo ndananyora pasi. Musi wafa po ngwarai ndakagadza madzikoma wangu pasi. Mukoma wangu akati ini ndine tsvimbo. Munhu ada tsvimbo dzimusha anobva ataura kusabhuku. Ndakagadza dari mutumburi mumba kazi ai tsvimbo ngazichemei. Saka ndiro mudiki ndiri mwana mudiki otherwise ndino wacho ada kutofanana neuye mukoma wangu. Ndiyo ada kutouraya watu. Kana ndafa ndakataura. Handiti ndi ndiyo nyaya ndautsindira kuti usabhuku unoenda nedzimba. Mukoma wangu warungotambirwa wanoenda kana kwaita nhamo wanoenda kwaita mari ari munobhadwa musumo vanodzika kumba hauzivi vanhu vokugumba kwari kutonga kwacho haambozivikanaka asi kwakaitwa mari kwakafiwa ndipo angodzika ndatenda hangu mambo ndikozi Douglas Maka. chandikudaro ndechekuti chandinoda kuvhunza I want this thing to be clear because hamufaniri kuita zvinhu zvine kachitsotsi zvine chii handiti because Rafaeri wari kutaura handiti Rafaeri ndiye here angati suppose zvakaita sabhuku ndiye angati sabhuku Rafaeri angari substanding here ane umbo waripo wacho nongo warisunga icho awangu ini ndakamira pasi maigerede Joyce Masangu takamira pano bhuku iri sekuru Rafaeri mutaurwa wakati arwara bhuku rakapiwa sazvanhu wedu wadiki ndiwo wakanga wakutonga bhuku iro tikagara kusvika baba wedu wadini wafa sekuru waizauya waiti ndapiwa bhuku sekuru wedu wapiwa bhuku apa havagari kubhuku kedu
hatiwazivi kubhuku kwedu. Taishaya mainputs kuarea kwedu. Saka mwana wangu mukomana ndiye wakatanga kuti sekuru tikubatsire kugadzira bhuku kuti tionewo zvinhu zviri kupiwa wangu. Saka mwana wangu wakazoenda kubasa ari kubatsira sekuru. Aibva asiya bhuku kwandiri. Ndakagara nebhuku iri 8 years. Taingomudaidza chete kana paine nyaya idzotingonga tisingagoni kuti tigadzirise toti sekuru uyai. Sekuru kune zvakati wouya vachitora zvinhu zvavo. Sekuru kuno kwazodai wouya. Asi kuti tinogara nasabhuku kubhuku kwedu. Isusu kubhuku kwedu hakuna sabhuku. Alright, but anomapinza zvaduka. Ndabvunza kuti Rafero paakazopa uyu ndiye here akanga ari substantive? Ndiye aifana kutora here. Isusu hatizivi ngoti iye Rafael wakauya kopa muzukuru ari kuti inini ndiri kugara kumakomo. Saka muzukuru chindibatsira kutonga bhuku. Saka sazani yedu ndiyo aitonga bhuku kusvika afa. Aiwa wanga vasina mabheji. Wese kana sazana wanga asina bheji. Kana iye sekuru Rafael akanga asina bheji. Asi tsamba iyi yakanga inayo here? Anga asinawo. Anga vasina. Wese wakanga vasina. Saka tsamba yatangira apa. Because zvinoitika muzoti ndopandandona mutokubvunza munhu uyu akanga ari substantive here kana kuti asi substantive. Because zvinoitika kana munhu arwara ari subject haabvi pasubject nekuti adii. Asi zvaanoita pamutemo anotsvaga munhu anonzi proxy, munhu anomuitira basa. Iye akadii akagara, asi anenge ari sabhuku ndiani? Ndiye. Asi anochudza munhu anonomumirira kumamitingi kumaprograms ese because iye saiva achagona kufamba kana kuti things like that. Saka ini kutaura kwamuri kuita kutaura kuti murume uyu akachudza proxy kuti ndiwo wamubatsira basa reusabhuku. Ari muchii? Ari munin'ina wake. Ari munin'ina wani? So zvinoreva kuti pakafa Rafero bhuku raifanira kubva ratobuda kumba vanhu Rafero richienda kune imwe imba, nekuti kuna Rafero uyu anga achibatira Rafero asi anga ari sabhuku ndiRafero, uyu anga ari proxy waRafero, ndozvakuta asi anga ari sabhuku ndiRafero. So it means kuti Rafero paakafa uyu proxy wake wakabva watoperera musi wafa Rafero. Asi iye haana kuti wakabva aenda koopfuurira kuti pakanzi paya naRafero ita, iye wakabva atoti ndinda Rafero, ndobva atonogadzisa chii mapepa. Agadzisa mapepa kusvikira abva atoapoindwa mhuri isingadii. Ndo mamiri akaita nyaya kuti dhiri riri pakati paRafero naBambwa. Imimi naRafero, what is your relationship like? Rafael ndimukomana. Wana baba wedu ndio mukomana. Saka papa chakombaito wana wangu wakutondilongera akafika maila ndinda kadenda mumu kakuni mutemo. Ichizo wati ndaka pakuwa samba ndika bota ndakapotsa. Uyu mfana uyu atizwe na amasi akati atotipinza munyaya dzimwe dzaanopindira ma achingotara kana adhakwanitana nana. Akanitaura kuti tinoda kutokubvisa izvezvi sisi nepapo. Zvinoza kutaza kuti iwo ndio ndakapinda ndakatochika pendeka. Imchende kune mutemo ndine matsamba angu. Anogwara tiyena. Ndine matsamba kwende kwa DC kana kwa banda. Ama. Because Ndiro ndakataura izvo varutara izvi kunyeka. Kana imimi naRafero musiri mukoma nemunin'ina wababa nani namai muri kwamai nini? Ndiko wabambi. Kwabambi. Imwe imba. Swari makasa. Muri imwe imba.
So which means kuti kana kutora nenyaya yekuti kune direct replacement hakuna, because yakatomuvha kubva kune imwe ichienda kune imwe. So the question manje iri pekuti kuimba kwayakaenda ndiko here kwayaifanira kuenda. ini ndio kayapana mukoma iwo ndio adini ndio kwawarisa saka tikatoenda kwese tikafambira kuti ndikaedza kuteta 14 years katosama kuti wakomana ndiko pese pesa kwangu kune tikatendei kune mutemo zvinenge zvapota mutemo. Ndosaka ndati makuti kubvunza kwese kwati kutamba kuda kunzwisisa nekubatsira kuti tikubatsire kuti pari correct ndepari pakashata kuti edekana kwakwa mambo kuti ini ndikabunganidza kwete kuti ini handine chekufamba nditori papasi saka ini mendai kwangu kana kwamambo kana kwakwadhemi naubhodhiniso awo wakundifonera kuti asiwo imimi kuvhileji racho ramunofanira kunga mutisabha muruku ndiko wamugara ndinogara nechisisabekilomita mungogara ine chinano pane chachina saka namusikagara muchemunokamuna makasabhuke mubhuku ramunogara akazvirikudara zvikurukurwa tiketina asi nguva idzi papasina iwana mukoma wangu wakundipa bhuku vaitobva kwatiri wakwanaiwa vari kuzasi saka ini ndati vamusoro ndiko waingu waitopaita vari kutaura chokwadi kutaura chokwadi zvakaitika muti wakanzi pakubikwa doro rekuti tsvimbo dzakubva kumba kwambuya wangu iwo vanguru rafaini wari kutaurwa nezvavo iwa wakanga waine bhuku vanhu vakabva vagara dana vakati zvinozva iwewe munhu atapa tsvimbo unozva kuti tanho rerise mushamiri inofamba iti munhu ane tsvimbo nekusabhuku munhu ane tsvimbo nekusabhuku zvimba idzi 4 imba ipopo yasekwanguimba imbaikuedana tsvimbo dzabvazanzikani ngatibeti iwo baba akabva kukwekwe akati ndozva zvadare takupa tsvimbo dzedu kumwana wedu mukuru dangwe rombamiri wakapa kuna baba wangu wakati tsvimbo kati kwadzatiwa nebhuku racho baba nguro wakaramba wakatsipa wakati ngwada ndimpe bhuku izvakataura bhuku nderandini ndoita ndiri muzukuru ndiri mwana dangu mumutamiri handiri bane bhuku wakabva waramba baba waya baba akati alright kana ramba nebhuku hazvina basa ini ndogara netsvimbo agara netsvimbo pakazoita makore 2 baba mukuru iwavo vakazotanga kuti kuchiya kuna baba wangu ini ndofunga ndandabva kwarandaiwarari nguva chii makauya makanoka ndikandila kuona baba ndikati akabokara ndikati mundimusire baba baba ndikati baba murikiwa naye nababa kafa ndikandari kuti taurisaumbuziwa zvari kudaro baba akamuka vakagara ndikanzi ye munini ndauya ndoti tigadzise nyaya bhuku rekubhuku ndori ndichikupe bhuku baba wangu akaramba akati kuti mukoma kana ndotara nyaya bhuku kwete makandikuti musi wamaita sekutariatiwa tsvimbo handii makanditipai bhuku makaramba saka nditi bhuku kwete handii ndomungu vakabhuka pakapera kuigari mwedzi miri vaisvika kuma7 nokuseni semutemi yawe wasvika kuti vakasvika kuti baba ndakarara ndikamusa baba baba mudura baba wakamuka vakatatinandi ngwarai ndaura kuti uite mupurisa bhuku rekubvuma noti bhuku razofamba zvakanaka baba akati mukoma ndakataura kuti munotaura nenhau yenyaya yebhuku rekubvuma ndakati handiri kuzvinza kana maura kuti zvizobatani pahuro kandi nyaya bhuku rekubvuma ini handisi kudangu budai muende kupi muende kumba kwenu iyo nhau koko bhuku racho inini makambopira neiko napita musina kuunganidza musha wese kuti pita ndakumupa bhuku ndokuti akabvunza mbuzenena baba zvikati akabva tita nemandounganidza bhuku mutaure nyaya dzenza muri kutaura izvi mutaure nyaya dzenyuzi baba nguru havana kuda nekuti vaiziva kuti wane utsongodzi hwakanga watiita pasi apa because ndaona nyaya yenyu haina nguva nenyaurema nyaya yenyu ine zvinhu 2 iri panyaya yeprocedure
kuti was procedure followed or not followed. Ndopane nyaya ivo because mimi mukutaura kuti tsvimbo nebhuku hazvisiyani. Zvinofanira kuti kune tsvimbo ndokune bhuku. So chiri kundinetsa ndechekuti Raphael paakafa kana anga ari Esau ndiye anga ine tsvimbo iyi. akadziramba akapa Zvakaitikira kumba kwangu. Angamugora ndopatika sei ndopatika kubata ipa ndopatika kuenda pa kuti kana Raphael anga asina tsvimbo asaine bhuku. Saka how come kuti ndiyo procedure? Because even nyangwe Raphael dai anga asikadi bhuku and zvakatanchadi bhuku iye anga asikadi futi tsvimbo adai katika mwina ndikupa bhuku asi tsvimbo dzandandaramba chibva watora netsvimbo because ndo mutemo kuti bhuku zvinofamba netsvimbo. Why akasiya tsvimbo nebhuku zvinongoramba zviri separate? Ndazwa pautaura nenyaya yekuti panoitwa handover yayo chechi yetsvimbo nebhuku panobikwa domo. Ndazwa pauzi pakabikwa domo asi chakafamba itsvimbo bhuku hazina kudi. Ndosaka ndoti mubvunzo wangu uri pachii paprocedure kuti muri kuti chii chinhu ichi ndechekuti muri kufungira here kana kuti ndo chinhu chitorimo dzika yemumusha. Because kana Raphael asina gozi pese nakudipe kuti sei Raphael anga asina zvese. Ndopane kwete ndeo kana mati ndo dzika yenyu ende you are all in agreement kuti Raphael ndiata sei ndiye angatisa bhuku zvishwa asi sei anga asina tsvimbo nebhuku iyo iriyo tsika yenyu pamanga kuti bhuku neuyu zvinofamba zvese. Yes. Zviro izvi zvakatanga kukanyika zvichibva pamba pangu. Izvi ndirura mutsinzi. Zita rangu ndiriramaka. Zvakakanyirwa pamba pangu. Raphael iyeyo ndiye akakanya nguva iyoyo. Inini ndakabika mhamba yekuti tsvimbo dzibude murume wangu anga ashaya. Wouya wotoita zvawanoita pakuzoti takuburitsa tsvimbo tichipe kuti wakati munhu anofanira kutambira zvinhu izvi ndiani tinozvifambisa sei zvikati muzukuru mukuru wasekuru mudiki. Saka muzukuru mukuru ndiye baba wemukomana Ngwarai. Ngwarai abva tsvimbo uyu mukomana muyu Raphael wakabva manga akagara zvikanzi Ngwarai hautori zvese iwe ukuti watora tsvimbo ungomira netsvimbo iye kuti inini ndakutora bhuku isi tikati zvakuda kutangira pano here. Saka mutotaura kakuti Raphael iri nyangwe usabhuku hwacho wanga usiri wake. Wanga usiri wake hapana chachiri chake ngekuti muzukuru mukuru anga aripo baba wemwana ndiye aifanira kunge akatora tsvimbo nebhuku rake. Saka izvozvo vamuti nhasi tikati yatorerwa ari kupiwa ndiani? Ndiye uyu Moses ndiye wakuri pajuji. Masure make ndini alodo. Alright. Saka nyaya yekuti kuti chinyora because you're subtending dai angari de facto toita tokutora de facto mangwana chaita toma 24 hours kuti tiende mugare pasi muchitange mameeting muite chii mutipe chinhu chaichi as now that is subtending pane process inofanira kuitwa kuti zvinhu zvenyu zvikorektive. Saka munoenda munyora tsamba moyadhisa kuna DDC moyadhisa kwandiri handiti moti CC chii permanent secretary of local government mochitaura zvinyunyiro zvenyu zvese kuti this is a procedure zvekuti tsvimbo nechi zvinofamba zvinhu zvakadai zvakadai apa zvinhu zvedu zvakaresvika pakati zvinhu zvedu zvinofanira kukorektika and we correct them in this way motipa machii
matsamba iwayo then process yoni yotanga. Pasina izvozvo uyu as of now ndiye anenge angorisa kuguru, ndiye recognized nehurumende. Ndo zvamunoenda kuendai moita izvozvo izvo, moita maraita musomotipa, then we start it from there. Tozivekitozvo vafambisa sei zvandatotaura izvo mazuva akamboa ndo zvikudiwa kuti muchinyora handisi zofamba then toita mameeting ana TGC tosenda kwazvinofana kuenda then response youya toita zvinoenda zvichigadzirwa chimire zvakanaka. Yes. Asi chitarisa mambo semapirana wakaita uri kuona inini panapa pakabikwa doro kumba kweava ndio mumwe endaiwa wamashatinotonaa inini kwangu ndikabikawo mizi wapera uno takawa newanhu wakanga mudare wadare wakanga uripo uyu for my surprise wari kupanana vari 2 which means to be honest vanhu ava wakaenda kobribe pamaofisi pane tricks dzakatamba haukamu kuti wanoenda wari 2 waipangopinda nakadaro pane vanhu vakatenga like zona ringu iwewe wakaenda kuna murora kuna mainini uyu ukatiuya undimirire kuti ndakanga ndiripo wakaenda ukataura kuti ndanga ndiripo zvese zvaita sei ndo zvamunonyora kuti mutsamba yekuti isusu pakaiswa selection yemunhu uyu isusu as family takanga tisipo, hatina kudaidzwa and hatina zvitoziva. Handiti mochikumbira kuti great thing zviite sei zviitwa zvatopera because inini muno nekuti isubstanding handichakwanisa kunyira basa rana hazviiti ndatode procedure that I should follow because munhu akamuappointa ndipinda secretary. Saka ndoda kuti chichitarisawo isu dzakuchiendawo maofisi kuti totarisawo fairo racho namakara kuti appointment yakeyo mapepa acho akamupinda sei then adza inodii inobuda handizvo handienda tokutaura nyorai kana manyora notipa then tokutaura wefona